Jorodani, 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 Jorodani. Yeah, amen. Mapostora, rugare ngaruwe nemi. Tongoti ka rugare ngaruwe nemi nyangwe tikiziva kuti hakuna rugare kunze uku. Haleluya mapostori. Amen. Tisati taenda kureka mapostori. Tinoda kuti kana paine vatsva vatishanyirawo muzuva ranhasi Pasowe rineri. Vasumuke vachitizivisawo kamazita avo. Uye kwavanonamatira Mwari vachitiitira zvakanaka. Simuka kana irege uzivise vanhu. Hawanguka. Apa kapa uri pachikirimbani chaipo chaipo. Haupukunirwe zvekumhanya. Apa kapa ndiwe munhu akatakurorwa manje. Yoni akoi. Makamwa nenge ugawe. Oda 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 kana baba. Muimbiri na baba mudare uko. Ndokumbira uri nyararo. Happy again mapostori. Amen. Saka inini beloved brothers and sisters in God. Ini ndonzi German. Vamwe vanonditi rege. Kana andiri ku Australia vanonditi rege ka. Asi kana andiri kwadikezi yangu ku America uko. Vanonditi Ganvost. Saka ndangofarawo kakuya pano kuti tizobata tese. Haleluya. Aiyewa munotendwa newedenga baba nekutishanyira kwamaitawo ka pano Pasowe muzuva ranhasi. Asi mukawana nguva ka muhafure nhamba yemazita enyu aya. Munoda kuti ngirozi dziite confusion here. Dzauya nemakomborero dzoshaya kuziva kuti tokomborera rege here, tokomborera German here, tokomborera gangster here, kana kuti tokomborera Ganvost. Ya, manduwe ndiwawa. Wanomhanyira sleepover wasingakuroreba. Wakumana wanenda mtuwele tuwaribe mapepo kuchenguri saba. Ya gore nupa Pasowe pano tichadzidza zvizhinji. Aizvi. Anyway, ndizvo zvoma postori. Ndatoona kuti Pasowe panapa ka. Pane zvinhu hopo zvinoda kugadziriswa ka. Mamwe marengenya akapfekwa nemafellow Christians panapa ka. Haana kundibata bho. Ndine masola zandichakupa eka mubobatsirikana. Yee. Haa kuti sowera sibineji ndo kuti rege. Urikuona mukadzi wako. He is slowly replacing madzimai gate panyaya dzedzungu apo. Yeah, he is nai. Zviriyo. Tisati tapinda kamuvhangeri redu ranhasi mapostori. Pachine vamwe here vanyowani vanodawo kuzvizivisa. Rufaro kwamuri. Rufaro kwamuri. Amen. Inini ndinonzi mai Holland. Ndiri munin'ina wamai Oshomole. Handisi hangu mupostori. Ndingoriwo believer anonamatira mumoyo. Asi ndauyawo nhasi kuti ndizonzwa mashoko akanaka. Hanzi Mwari mumwe chete. Asi kusiyana kwemazita emachechi chete. Aiwa ipapo manyatsotaura nemune emamai. Zvisinei kamapostori regai tipinde kamumharidzo yedu yanhasi. Anamai mundiregerereoka. Asi pano pamasoyo hatiite shuga koting. Kana iri foshoro, tinongodedzera kuti foshoro. Kana uri mugwara, tinongouti mugwara. Regai ndikudzei kana amai uko. Mungasadenyu kuzvitaura ka. Asi hakuna amai vanombofa vakafara ka. Kana mwana wavo akarora musikana ane tatu kumagadziko. Ne ane mhete pamhino. Kana akatinda musoro. Haleluya mapostori. Amen. Madzibaba. Mirei nyika baba ndikubatei muromo musati maenda kuri. Munenge makuti potsei mbijana ndidika. Inzwai ka. Munhu ka ataridza unhu wake nemapfekero kana kuti magerero ake musoro. Kutenda kwemunhu kuri mumoyo. Izvezvo kamukatena pa overspew apo. Munotovaona hobhana sisidhoro rekutika. Vanenge vakapfeka magubvuru masiketi mazomba aya. Unfortunately baba makarwe. Pano hapasi pagoshtoka. Iri harisi debate asi kuti ivhangeri. Ndiri kuparidzira kako hanzvadzisikana dzedu idzi kuitira remangwana ravo rive rakajeka nhaika. Saka learn or perish. Mapostori denga muri pinde imi nekamuraramiro kamakuita mazuva ano aya. Muchaita rekugugula. Hanimbofanika kunyeberai manzwa. Makupa chihure tumazita turi modernika. Munofunga kuti kamukachinja zita racho chinofa chakachinja here. Chihure chihure. Muimbiri ndipewo kavhesi. Kuti urarame makore akawanda. Hakuzi kungwara. Inyasha dzababa. Kuti urarame makore akawanda. Hakuzi kuda kwako. Inyasha dzamwari. Unonzwa zvichinzi nhasi ndiri kuenda kakuslip over. Ita ndiri kuenda kuchihure. Umwe ndowa unonzwa achitika. Ndiri free spirit ini ndozvifarira. Mafridays handirare mumba. Taurai zvakanaka kuti ndinohula hula ndiri hure. Mapostori regai ndikuudzei kaumwe hunhu hwamunoita. Minamato yamunoita munozosara monamata henyuka. But inenge yakadzimwa mubhuku rekudenga. Because hamutendeuke munoswerera chinhu 1 day in day out. Yeah, zvinotoda imimika ana Jesu. Imi amai Oshomole, ngatisimukei panapa tiende. Munhu haangambotange kundiparidza panapa ne first day pachechi.
Sarai Meg, ndakuenda ini. Ai ai, amewa haranda asima tiki wa mapuno gani. Dzoka kama nai mkazi. Ohoko nai. Sipineji nai, sipineji woe. Sipineji woe, sipineji nai. Duruga mwea. Amuno imba giroria, gave giroria matibaba. Sipineji woe, sibi sibi wewe.